tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti zvidzidzo zvese zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe zverhapsody muri kufamba nazvo, muri kuzvidzidza muchivandudzwa nokushandurwa muupenyu hwenyu. Bhaibheri rinotitaurira navakorose 3:13 kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri rakawanda. Shoko raMwari rinofanira kugara mauri rakawanda. Vamwe vanoita mhosvo, chakanyanya kuwanda mavari kudai nhabvu, chakanyanya kuwanda mavari kudai nhau dzezviri kuitika munzvimbo mavanogara kana munyika mavanogara kana zviri kuitika pasi rose, kuda ndo zvakanyanya kuwanda mavari. Aiwa, bhaibheri rinoti shoko ramuponesi ndo rinofanira kuwanda mauri, ndo rinofanira kunge rakanyanya kuwanda. Hongu, unganzwa hako zviri kuitika munharaunda yako, unganzwa hako zviri kuitika munyika, unganzwa hako zviri kuitika kwese ikoko, asi unofanira kugona kuzviona sokutsanangurwa kwazvinoitwa mushoko raMwari. Haleluya. Saka pane zvose zvimwe zvaunganzwa nezvaungaona, shoko raMwari ndo rinofanira kunge riri kukutungamirira nokubatsira kunzwisisa zvinhu zvese izvozvo. Saka shoko raMwari ndiro rakakosha. Tiri gore redu iro vatsvene vari kuita mabasa makuru vachipararira kwose kwose. Ndo zvatakataurirwa namufudzi Chris, vakatitaurira izvozvo. Mumasvondo apfuura tanga tiri kutarira zvimwe zvavakatitaurira vakanangana negore rino saizvozvo. Takataura pamusoro zvavakasimbisa pamusoro vanhu vasina kuponeswa munyika, tichitaura kuti gore rino richange riri gore, kwavari richange riri gore ravanofanira kusarudza kuponeswa. Igore ravanofanira kusarudza kuponeswa. Haleluya. Asi mufudzi Kristu vane zvakati wandei zvavakataura zvekare pamusoro pegore irori. Vane zvinhu zvitatu zvavakatitaurira zvekare pamusoro pegore irori, toda kuti titarire chimwe chazvo. Zvinhu zvitatu izvi vakati tinofanira kukoshesa shumiro yaMweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu. Chechipiri vakati tinofanira kukoshesa shoko raMwari muupenyu hwedu. Chechitatu vakati tinofanira kudzidza kushandisa zita raJesu. Da kutarira chekutanga chacho chokukoshesa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vakakosha. Mweya Mutsvene ndo vakatumwa kwatiri. Regai titarire muna mabasa ekutanga. Mabasa ekutanga, regai ndiverenge kubva pandima yechina. Kwanzi Jesu vanga vamuka ipapo, vaine vadzidzi vavo vachivadzidzisa. Kaita mazuva 40 vaine vadzidzi vavo vachivadzidzisa pamusoro peumambo hwaMwari. Kwanzi vakatombovaunganidza vose, ndiJesu vakaunganidza vadzidzi vavo vose ndokuvarayira kuti varege kubuda muJerusarema, asi kuti vamirire zvakanga zvavimbiswa naBaba, zvinova zvavakanga vambovimbisa vachiti, Johani ainatsa vanhu achiita zvekuvanyika mumvura, asi imi muchanyikwa muna Mweya Mutsvene, kwasara mazuva mashoma kuti munyikwe kudai. Tozotarira toona pandima yesere kwanzi, asi muchawana simba, muchariwana kana Mweya Mutsvene vauya pamusoro penyu,
mugogona kuva zvapupu zvangu, mugondipupurira mujerusarema, mujudhiya rose, musamariya, kusvikira kumigumo yenyika. Tikatarira muchitsauko chechipiri chamabasa ichocho, tikatarira muchitsauko chechipiri chamabasa ichocho, tinowana kuti Mweya Mutsvene vakazouya pavadzidzi ava. Kwai vakaungana vari muimba yepamusoro, Mweya Mutsvene vakauya. Ndima yechipiri kwanzi kwakabva kwatanga kutinhira, yaita sekuti mhepo yaivhuvhuta iine simba guru ichibva kudenga ikazadza imba yose. Vadzidzi vakabva vaona mirazvo. Murazvo uyu waiva sewemoto, wakabva wadambuka, zvipenga zvacho zvichimhara pavadzidzi ava, chimwe chichimhara pane mumwe. Vose vakabva vagarwa naMweya Mutsvene ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi idzo dzavakanga vapiwa naMweya Mutsvene. Kwanzi vakatanga kutaura nedzimwe ndimi, Mweya Mutsvene vakauya pavari. Vakanga vanzi naJesu, musabuda muJerusarema kusvikira Mweya Mutsvene vauya pamuri. Mweya Mutsvene vauya pavari kudaro, Bhaibheri rinotitaridza kuti vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. Uye Bhaibheri rinotaridza zvekare kuti kubva ipapo vakatanga kugona kuparidza, vanhu vakawanda vachiponeswa. Musi iwoyo wavakagamuchira Mweya Mutsvene, Pita wakatosimuka akatoparidza, zviuru 3 zvavanhu zvikatoponeswa musi iwoyo, zvikauya kuna muponesi Jesu. Saka tiri kutaurwa kwanzi mugore rino tofanira kukoshesa shumiro yaMweya Mutsvene. Jesu vakati hamugoni kutorarama. Mufudzi Kristu vanogara vachizvisimbisa izvo kuti hapana munhu anogona kurarama upenyu hwechikristu asina Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndo vanofanira kutungamirira, Mweya Mutsvene ndo vanofanira kukoshesa mugore rino ra2023. Kana wanga usina kugamuchira Mweya Mutsvene unofanira kugamuchira Mweya Mutsvene. Kana wanga wakagamuchira Mweya Mutsvene unofanira kuvaregera vachikutungamirira. Tangira nyange pakunamata kwako. Dzidza kunamata nedzimwe ndimi zvakanyanya. Dzidza kunamata nedzimwe ndimi kudarika kunamata kwaungaita nomutauro wako pachako. Haleluya. Ndo paunotangira ipapo, kutangira kutaridza kukoshesa kwaunoita Mweya Mutsvene. Taura nedzimwe ndimi. Kuna vamwe vanongojaira kuti kana vakunamata vanongomhanyirira kutaura nomutauro wavo wavakakura vachitaura, kuda chirungu, kuda chishona, kuda chindevere, kuda chii, ndo chavanongomhanyirira kutaura ichocho. Aiwa, taura nedzimwe ndimi. Ndimi mutauro wakangofanana neshona, wakangofanana nechirungu, wakangofanana nechindevere. Mutauro. Saka usaona sokuti kana uchitaura nendimi hapana zvauri kuita, nokuti vamwe vanhu vanoti kana uchitaura nendimi hapana zvandiri kuita. Une zvauri kuita, uri kutotaura. Kwai anenge achitaura nedzimwe ndimi ari kutaura naMwari. Ari kutaura naMwari, haasi kungorira. Vamwe vanoti kwai ndiri kurira nendimi. Hausi kungorira. Uri kutotaura, pane zviri kutoitika, pane mashoko auri kutaura, pane nyaya dzauri kutobudisa. Haleluya. Mwari vari kutonzwa zvauri kutaura, ngirozi dziri kutonzwawo zvauri kutaura. Kwanzi vadzidzi ava vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. Mweya Mutsvene ndo vaivapa mashoko acho, mashoko auri kutopiwa naMweya Mutsvene. Mashoko aunopiwa naMweya Mutsvene angakurirwa namashoko echishona, zvingaitika izvozvo? Hazvigoni. Saka tangira ipapo. Asi zvekare Jesu vakataurira vadzidzi vavo zvikanzi musabuda muJerusarema. Musabuda muJerusarema kusvikira mazadzwa naMweya Mutsvene, magarwa naMweya Mutsvene. Kwai kana Mweya Mutsvene vazouya muchazopiwa simba kuti mugova zvapupu zvangu kwose kuJerusarema, kuJudhiya, kuSamaria nokumigumo yese yenyika. Kureva kuti Mweya Mutsvene vane zvakawanda zvavanokutungamirira kuita. Mweya Mutsvene ndo vakanga vachazotungamirira vadzidzi ava kunoparidza. Ndo vanga vachazotungamirira vadzidzi ava kuita basa ravakanga varayirwa naJesu kuita. Saka Mweya Mutsvene vanokubatsira nokutungamirira kuita zvinhu.
vanokutungamirira kuita basa rako chairo raunoshanda, kubasa kwaunoshanda, mabasa ako aunoita, kungava kurima, kungava kugadzira zvinhu, kungava kutengesa zvinhu. Mweya Mutsvene vanokubatsira uye vanokutungamirira, vanokutaridza zvokuita zvacho. Usangoraramira murima. Haleluya. Usangoraramira murima. Unofanira Mweya Mutsvene ndo vanokupa chiedza. Nokuti munoona mukurarama kwatinoita hatizivi, kunze kwezvinhu zvatinoona nemeso takatarira kudai, zvatisiri kuona hatitozivi kuti chii chiri kuitika. Zvatisiri kunzwa hatisi kutonziva kuti zviri kuseri uku. Kuda uri mumba mako hautozivi zviri kunze kwemba yako, hautozivi kuti zviri panze zvii, hauzivi zvichauya mangwana. Mweya Mutsvene ndo anozviziva. Saka ukada kurarama upenyu hwako usingatungamirwi naMweya Mutsvene, uri kurarama murima. Irima nokuti uri kungoona munhu kana achifamba murima, hazvirevi kuti haasi kuona zvachose, asi kuti ari kungoona zvinhu zviri pedo naye. Zviri kure haasi kuzviona, uye nyangwe zviri pedo naye izvozvo haasi kunyatsozviona zvakajeka, ari kungoita zvokufananidzira. Ndosaka dzimwe nguva ukafamba usiku musango, zvimwe zvikwenzi zvezvo zvichiita semhuka, zvimwe zvikwenzi zvezvo zvichiita sezvinofamba. Nemakei meso ako haasi kunyatsoona zvakajeka, haasi kuona chaizvo chaizvo zviri kuitika. Ndo zvinoitikawo nyangwe ari masikati, hongu masikati, uri kufunga kuti waakuona, asi une zvimwezve zvausiri kuona. Uri kungoona zvinhu zviri pedo newe, zviri kure hausi kuzviona. Zvimwe zvacho zviri pedo hausi kunyatsozviona zvakajeka, uri kufunga kuti idombo iro risiri. Haleluya. Hausi kutozviona zvakajeka. Zviri kure hatitotauri. Kureva kuti nyangwe ari masikati, nyangwe ari manheru, nyangwe iri nguva ipi, nyangwe une chiedza chakaita seje pano panyika, hazvigoni kuti unyatsoona zvakazara. Mweya Mutsvene voga ndo vanoita kuti ugone kuona zviri seri kwegomo. Ndo vanogona kuita kuti ugone kuona zvichauya mangwana. Ndo vanogona kuyambira kuti mangwana zvinhu zvichange zvisina kumira zvakanaka, iwe famba wakadai, chirega kuinda wakadai, kwira bhazi iri, usakwira iri. Ndo vanoziva kuti iri bhazi iri richanoita tsaona. Ndo vanoziva kuti ukafamba nhasi rwendo rwako harubudi zvakanaka, chifamba mangwana. Vanokutungamirira kuita zvose izvozvo. Uye Mweya Mutsvene vakatitaurira kuti mugore rino tofanira kukoshesa shumiro yaMweya Mutsvene. Vanoziva kuti mugore rino ukasabatsirwa naMweya Mutsvene zvinhu zvako hazvifambi. Ndosaka vakatitaurira kudaro. Saka chirega kungoita bonderere uchingomhanya wega. Asi ndati chokutanga unotaura nedzimwe ndimi. Paunotaura nedzimwe ndimi, mweya wako unenge uchinzwa zviri kutaurwa naMweya Mutsvene. Mweya wako unenge uchivhurika, nzeve dzemweya wako dzinenge dzichivhurika kuti unyatsonzwa zvakanaka zevezeve rose ringataurwa naMweya Mutsvene. Munhu anotaura nedzimwe ndimi anonzwa Mwari zvakajeka. Wataura nedzimwe ndimi saizvozvo, paunenge wakuita mabasa ako waakutungamirirwa, waakuziva kuti chero ukafamba wakadai, waakuziva kuti wakatungamirwa naMweya Mutsvene, hauchisiri kupinda nomusango. Haleluya. Saka kwaikoshesa shumiro yaMweya Mutsvene mugore rino. Regai tinyengetere. Mubada kutenda nezita raJesu Kristu. Topa mbiri nekudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka. Nokutendai nokuda kwaMweya Mutsvene vamakatipa. Tinokutendai nokuti magara matiyambira kuti mugore rino tinofanira kutungamirirwa naMweya Mutsvene. Zvisizvo zvinhu zvedu hazvingafambi zvakanaka. Saka tinozvipira kuna Mweya Mutsvene, tinobvuma kutungamirirwa navo muzita raMambo Jesu Kristu. Nonyengeterera mumwe nomumwe andiri kunamata naye ari kutungamirirwa naMweya Mutsvene. Ndoda kutendai nokutungamirira mumwe nomumwe wavo nezita raJesu Kristu. Nokudaro zvinhu zvavo zvichafamba zvakanaka mugore rino muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinokutendai nokunamatai. Haleluya. Amen.
Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari tichivanamata. Kana wanga usina kuponeswa, toda kuti tigonamata newe zvekare kuti ugoponeswa. Mwari vakuropafadzei, tisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna mumwe semi munoshamisa shamisa imi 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 munoshamisa shamisa matenga emura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga emura kirozi dzofukama mune masimba ose matenga emura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga emura kirozi dzofukama mune masimba ose imi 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 munoshamisa shamisa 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 ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa ishe
pamakomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.